pacho ichocho chikamu ichocho takachisiya. Takutotiwo kana tatengesa toenda tonotenga hazvirambidzi kudya zvinonaka kana uri kuZimbabwe. Tiri kutozvidya mufunge. Zviri organic futi. Saka huyai tibatirane pamwe chete. Kana maita mukana tsvagai zviminda muye muzorima. Kurima kune mari. Saka kana muchidya chikafu ichi muri kunyatsochiona chikafu chiri organic naika. Nekuti vanhu vanogara kunze kwenyika vanenge vachingotaura zveprocessed food. Processed. Chenyu chikafu muri kuchiona chiri sei? Chine utano here? Chinokwanisa kuti vanhu vararame here zvakanaka vasinganzivi kune cancer, kune chakati? Chikafu chedu isisu chine utano zvakanyanyisa. Nokuti hatina zvinhu zvakawanda zvatiri kuisa machiri zvekutenga. Tiri kushanda nezvatinenge tinazvo. Sekutsanangura kwanamboita.